Mabuja madokachere tauya nadzo dzomuso muvhuro zuva rechimakumi mairi nonomwe mumwedzi uno wokutanda kwegore mwedzi wandira. Nyasi wachiwenga wanga wariko iko kumarinda ZANU-PF wachiika mbiyawo iye mupamhanga pakanyangariwa wareketa iwo wachireketa masoko anga ari kufadza vamwe, wachireketa masoko anonga omunhu akutendeukaye, wachireketa masoko anoda kungwika munzeve dzowanhu. Ipapo wagototi aiwa mbinga tinodzidaba, kwai pasino mbinga masoko awareketa waribe kusenzesa iwayo, asi kureketa kwawo ndokokuti aiwaba kuregai kusekerera mbinga, kwai kuregai kusekerera pokareno awo wari kundoita matumbu makuru okuba manduwe regai tione hwendo huno kuti zvinenge zvichidini, ndipo unotoona kutoti kuno zviri kuitika kuseri. Ipapa areketa chaizvo akati imimi goregai kuita sevanhu wasingazivi zvatakasainira nguva yehondo, nguva yatakaenda kohwira nyika. Tikuda kuti munhu wese anga aripo paiyo Vision 2030. Regai tione mhanduwe. Chimwe chatonakidza patanga tiri kulinga ipapo chiwenga achireketa wachiita zvavari kuita, wamwewo wanga vari kuita minjekure yavo. Ipapa tatenda mawetera mhanduwe anga anowabiya achekana, wari kuimba wachiimba kwaimupanduki chera mwena nguva yakwe yakwana, eokamu mupanduki imbani kuchera mwena papi. Regai tione uko kwachiwenga vanotsigirana nayo akati eokamu tingasarire tikudaba zvokusarira kwaiya. Ipapo siyana naye chiwenga mhosva yake njei. Wapedza ipapo wakabva wati 2030 tichanosangana kuhwedza. Mhanduwe zvanga zvati zvamboitika ba izvozvo, unobva wanatsa kuona kuti yaita kutsemuka kupaduka nopakati. Mhanduwe isu chedu kundolinga, kwai ukaona mukadzi chiri kuhwira bhonzo iwewe goreka kudzirandudzira, siya dzakadaro dzimenyane, yakuwara ndizvozvo iwe wozotora inenge yasara, zvinenge zvasara ipapo heno kuti zvichamira sei. Chedu kuda kuti upenyu hwanhu huchinje huite zvisvino. Pakanyangariwa wanhu wamwe watoramba padande mutande wakufara kuti kwai chiwenga asimuka, paribe kusimuka kundohwira kuti iye apindewo aite ndiye zviri kuita anowabiya ache. Kuzviziva izvozvo paribe chinochinja bapa kana wari iwawawo ana nyamupini wawo. Regai tirambe takaparinga ipapo. Kuno kamureketo kakaitiwa noari kuti tiri maovheti mhanduwe, wari kutungamiwa naiye Blessing Geza aita kuwashamba mhanduwe, kuwashamba iwo wakuru wenyika akati munangaro hanyanya. Unondoona wega kuti iyi kamba yatsvetsiwa padara chaipo, yatsvetsiwa ipapo nani muridzi wekamba mbani. Unobva waona kuti pano zviri kuitika. Regai hedu tirambe takaringa, kwai idhinga achiburike pachigaro paari nokuchimbidza izvezvi. Simba ravanga ariboepi zvese izvozvozvo mhanduwe, kureketa kuti kune zviri kuitika kuseri. Regai tirambe takazviringa wanhu, aiwa ngawarambe wakaringa. Fadzai mahere yanga ari kuita kuumburudza, kubvarura, kukwekweredza nokuzvuzvurudza pokare. Zvese zvaireketiwa kuti kwai Wikineri akakomborehwa naMwari, Wikineri ane nyasha dzaMwari, Wikineri mhanduwe, Wikineri akabvira kare. Kunyangwe nana Chronicle chaiwo mapepa hurumende aigonyora nezvaWikineri kuti ndo mbavha gororo guruguru. Chaakandogona Wikineri kuzvigonera iye kwache kuti akanga andori muhofisi yewakuru wenyika kubvira nokubvira ari pekuburika imomo, wachichinjana wachiita sei yanga andorimo imomo. Kuno regai tione ipapa kuti zvinopera sei. Nokutoti panenge pano nyaya apo. Kanzuro yechitungwiza yapindawo mubazi riya rinoringa kuomesera vanhu upenyu. Ipapa yagototi iyo kwai munhu wese akagwesa chiwakiwa chokuchengetedza kumaka kuti apa ndo pamba pangu papa. Ipapo kwai imimi majuraoro enyama kaisaiwayo, kana tiribe kweyabvumira kuno kuti muyaise goziwai kuti muno kupera kwegore kwomwedzi uri kuteera yuyu kuti muise majuraho iwaya tiabvumire kuti ndizvo. Kundoda mari mhanduwe, waona kuti wanhu wagarika wasiri kuburisa mari
majirawo akatanda kuisiwa nyasi chere, majirawo akaisiwa kubvira chitumbwizayo chitandiwa aindoisiwa majirawo kunozotanda unzi nyasi ndio ngaachinyoresiwe kuti azikane kuti aripo. Vanhu ngavandozvirambe kuzviramba chaiko kuti uri kuzvidaba. Anenge ada kuuya kopwanya iyeye ndiye ngapedze nevanhu iye. Vanhu vanozozvinyanya mhane wekuchitumbwiza wavo. Rekai tione kuti zvichapera sei panopera mwedzi uri kuuyayo. ZCTU yagotiwopo kare kwai isusu taakuramba zviri kureketeka zvizvo kuti kwai vanhu basa hurumende vakuingidziwa makore ekuramba vachisenza nokutoti aiwa bati kuda kuti upenyu hwevanhu hutande hwaite zviri nani. Manduwe, rekai tione. ZCTU chaiyo yenge iri nguva yaana Tsvangirai iyai. Ingadai yatosimuka ipapa yatoita zvimwe zvinhu papapa kureketika kwaitika izvozvi. Rekai tione hedu. Zambuko rohwizi sesame kugokwe. Manduwe, kana tiri kunyepa kuti mari inenge ichipwanyiwa manduwe, mari yonyika ndo zvinenge zvichiitika. Izvezvi kureketa kuno kwai bhiriji iroro rapwanyika pokare rakukuhwa nomvura manduwe, hwizi hwandouya ukabva watora kwakeenda. Apa rakabva kuwakiwa gore 2023 ranga rapwanyika, gore rapfuura wakariwaka. Manduwe, ukaona muchipedza mari yokuwaka chinhu chinoita gore ribodzi, apa dzimwe nyika dzinovaka zvinoita makore nemakore. Zvenyika yedu zvakaita kunyangariwa. Kana iko kusaya nyadziko manduwe, unondoti zvimwe zvacho itima basi rinoita kuti vanhu vaite kudari nekutoti zvisvinuba izvi. Kwai ipapa Zinasu vari kuti Harare Pori iri kuramba kutambira mari yomunyika kubhadhara mari dzochikoro. Rekai tione kuti wakuru hurumende vachaigoidii nyaya iyoyi, nekutoti ndo wakaisa mutemo wacho. Rekai tione. Handiti wari kuti zigi iri kusenza. Rekai tirambe tichizviringa. Kwai imwe kambani yowaChina yakanga yanzi iite basa rokunadzirisa zvakavhiringiwa nemakorokoza, yanga yakutocherawo usiku ichichera, masikati ichinadzirisa, usiku ichichera. Manduwe, kuita kwaChina kwakanyangariwa wakomana. Rekai hedu tirambe tichizviringa kuti vanoperera papi. Dai kuri kwavo watoisiwa mujere kare kare iwawo, paribe kana chimwe chavanoreketa. Rekai hedu tinoramba takaringa. Kuoma kwoupfumi kuri kuramba kuchienderera mberi kureketa kuno. Makambani ari kuramba achipfika nokumira kusenza kureketa kuno. Izvezvi kambani KLM Cargo, kwai kambani yomadhachi yondege yataiwaba. Rekai timbomira kuendesa zvinhu zvevanhu kuHarare nekutoti pakaita kunyangariwa tiri kuzvikona aba. Rekai tirambe tichiringa izvi kuti zvinoramba zvakadari kana kuti zvinochinja. Tinenge tichi kunyepai ipapo. Zimura kwai iri kuuya manduwe, iri kudaba kana kusiya kana kanhu. Zvakonzi zviya vanhu vese vanopirigura matombo ese manduwe kusiya paribe kana ribodzi. Heno wachakoboriwa nokarize, ticharamba takaringa nokutoti ipapa kwai izvezvi kana ng'ombe dzenyu dziri kumusha kupurazi kwenyuku, taakutodzida kuti mubhadhare mutero pang'ombe idzodzo. Dzikange dzazvara dzimwe motobhadhara mutero manduwe. Paribe akambozviona izvozvo. Ndo zvinhu zvakaita kuti vanhu vaende kuhondoka izvozvo. Rekai tione. Apa vari kureketayo kutoti hwedo huno takakona kubata zvinhu zvemamiliyoni 2.4 $2.4 million pachirungu. Vari kuita kufara kuti takabata zvinhu zvevanhu. Aiwa, dai waroyo wangu wariko, dai waifanira kunge wakatonadzirisa zvinhu zvenyika yese zvakatonaka kare kare. Kuno munondoziva kuti vanosimbirira iko kunonyama nhete kuku, kuno vanhu wasina chavanacho ndokwavanosimbiririra. Kuwasvinuku aiwa bavanoda bakuenda ikweyo. Heno kuti sei zvidando zvakaita kuoma chaiko. Ukuwo hurumende ipapa yaburitsa kamutemo kochimbi manje. Mhanduwe, kwai chatinenge tabata chese chinofanira kuburitsiwa kuti chakatengiwa chikabhadharwa mari yomutero. Chatinobata chiri pekubhadharwa mari yomutero, taakutotanda kuti kunyepa kuti chinoita mari yakati, mutero wacho mari yakati, chibva wabhadhara nechoupenzi pokari. Matsvakire mari akadari vari kuda kuzadzikisa masoko amuturi.
ogoreketa kuti akomana tiri kutsvaka mari nokuisa mutemo nokuisa mari dzomutero kuti vanhu vabhadhare ndokuti tiite zvisvino. Zvonyika yedu zvinokunda ngoma kurira. Ipapa wagoti zvinhu zvese zvakaita ana samende, mbasha, zvitsi zvokudya, upfu, mupunga, zvipi nezvipi zvese kana chindori chisina kugadzirwa muZimbabwe chakutoda kutoti chibhadharisiwe. Kuno muchaona kaa ipapa vanhu vachatanda ipapa kutotanda kutora mapepa ese ana mahatima ayaye nemapepa notusipo tupi zvese izvozvozvo wotanda kundoisa wachiita kunge zvinhu zvomuno munyika, asi zviri zvinhu zvabva kunze wakutsvaka kaa kuti waite chitsotsi chokuti wareka kugokamanisiwa kubhadharisa mari zozvinhu. Pakanyangara rekai tirambe takaringa. Wanoita zvemabhizimusi wari kuhwadziwa. Kwai mubiyawo anonzi Nigel kwai akapfa kuti mweya wacho uzorore murugare. Kwai ndiye munhu akatanda nemakambani akaita sana KW Blasting ana Ridhani munyika medu muno. Makambani mazhinji akatanda. Mweya wacho ngauzorore murugare idi. Ipapa toringa dziri kuitika pasi rese. Pasi rese rakamira rakadai. KuDRC hondo yechigwagwagwa ikweyo wakomana yanetsa. Kupfa kwakaita wapfumbamwe kuSouth Africa nowatatu wokuMalawi. Paita kuti vanhu munyika yoSouth Africa noMalawi wafungepo kare watande kudedzera kuti hurumende yavo ibenhutse vana vavo nokuti wakusha kuti vanoperera ikweyo. Zvakaitika kwedu zviya ndozvakiitika apa. Orerere manduwe pakanyangariwa. Apa wapandukiwo M23 wagototi aiwa tatora guta roGoma. Goma iyo ndo inonzi guta guru kunzvimbo yokumabuda zuva kuDRC kuno zvichadiwa zvakawanditsa. Apawo hurumende ikati Rwanda yakunyanya kutijairira. Ambassador wokuRwanda ngaaburike munyika. Wekwedu benhuka iwe musha nozvese tichada pakuitawo kamanawo wokuRwandawo. Manduwe zvakareketiwa naye wezvaakiitika. Mukaona kwaakuita hondo nokureketa hondo nokufungirana hondo moziva kuti ndaamumhera. Ndo zvaakiitika izvi. Rekai tirambe takaringa. Bato roEFF raakutovhunduka rikahwadziwa fani kuti wakomana wapwerewo South Africa wachapera kupfa kuhondoku. Mavhidhiyo mamwe ari kuburika kutoburika kutoti pakaita kunyangariwa. Hino kuti mbana ari kuyatora izvezvi DRC iri kunzi iri dandemutande. Manduwe zvakaita kuoma chaiko. Uku kwaina Sadaki Cheya haangakuite runyararo manduwe ngakudipfame reka hedu tirambe tiringa kuona kwazvinoita. Sudan kureketa kuno kwai vanhu vanosvika 40 wakabhombiwa wakapfa. Mweya yavo ngaizorore murugare. Botswana kana chiri chokwadi chareketika chichi kuti kwai mutungamiri wenyika ari kuenda koparura kukwidziwa kwemari dzinotambiriwa nevanhu vokuChoppers. Kana adari kana iye katongombeya anenge atoonani nokutoti tongombeya anenge achindombeya achekovhura matoireti nokudidi. Asi izvi hino mabuja kuti chokwadi chere ticharamba takaringa kuti ndizvo chere zvinenge zvichiitika tichizokunyepai. KuNigeria kwai kwaputika pokare imwe motika inotakura mapfuta dzimotika. Wakomana vanhu vanodzidzaba. Inzara yakaita kunyangariwa. Idi nzara inochitema nokutoti vanhu chinoita kuti warambe wachindoenda ipapo nyayo nzara mhanduwe nzara mahwani. WaIsraeri kwai wagoputitsa ipapa mabhambo yavo munyika yoLebanon. Wakagwarasha vanosvika 10 vamwe vanosvika 73 kwai vakakuwadziwa. Hino kuti iwo Lebanon wachazodii peno wachazotanda kubenhutsawo kukuwa wavo mabhambo kuIsraeriko. Hino ticharamba takanoringa kuti zvinenge zvinanopapi zvienda sei. Tinenge tichizokunyepai kuti zvirikuitikaira sei. Uku toona kuti Trump izvezvizvi atambisiwa nhova nyika yoColombia. Nyika yoColombia yati iyo ndege yako iti kuidaba munyika medu muno. Saka yabenhutsiwa kuAmerica ndegeyo. Akabva ati
izvezvi takutoisa zvinhu zvese zviri kubva kuColombia ngazvibhadhare mari dzomutero 25 zvikamu kubva muzana. Ipapo towatapedzera kuno achazviitira nyika dzese chere. Hino regai tihambe takaringa hedu kuti zvinoperera apapi. Wendo huno bhasikiti ratizirai chairo kuAmerica tinenge tichindokunyepai kuti zvikutekaira nopapi sei. Kwanyasi aiwa tadipfama ndini wenyu mhanduwe wonhau.